Once in a while, you know, Shady Brenton, the entertainer, Manguma in the container. Sa Mount Zion Music. Mind your cousin Shady Brenton, Teacher Tenda Vokurandani, upon the new Shamsira Mani, President Tavura Makampani. Inagatosi wona kuti vari kushandiswa narikio Vanimweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfeka Inagatosi wona kuti vari kushandiswa narikio ndati vanimweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfekera magemenzi muviri kuna Mwari temberi musanyepere kubata bhaibheri kune vanhu uchimira pamberi inzwai nini uchaita mbiri Mwari vari kudenga kwete pasi teerera shoko raSauro iye nhasi nekuti hakuna munhu asina basa ini ndiri kusasa asi makasa ngirozi dzopenya dzungu dzatomenya tichingorarama mapondo tokwenya asi vane madhimoni kuti vari kushandiswa narikio vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfeka magemenzi kuti vari kushandiswa narikio ndati vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfekera magemenzi very sorry vanondivengera kuchena vatanga kaunti kavo kechikarati vanondiona semusalati nekuti tiri softa tisikawati but this time ndakachamuka wese anondisaisa ndinobuka but this time ndakachamuka wese anondisaisa ndinobuka mangoma tine container handife ndakadisaina ndakatozviona kuti vari kushandiswa narikio vanimweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfeka magemenzi kuti vari kushandiswa narikio ndati vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfekera magemenzi muviri kuna Mwari temberi musanyepere kubata bhaibheri kune vanhu uchimira pamberi inzwai nini uchaita mbiri Mwari vari kudenga kwete pasi teerera shoko raSauro iye nhasi nekuti hakuna munhu asina basa ini ndiri kusasa asi makasa ngirozi dzopenya dzungu dzatomenya tichingorarama mapondo tokwenya asi vane madhimoni kuti vari kushandiswa narikio vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfeka magemenzi kuti vari kushandiswa narikio ndati vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfekera magemenzi very sorry vanondivengera kuchena vatanga kaunti kavo kechikarati vanondiona semusalati nekuti tiri softa tisikawati but this time ndakachamuka wese anondisaisa ndinobuka but this time ndakachamuka wese anondisaisa ndinobuka mangoma tine container handife ndakadisaina ndakatozviona kuti vari kushandiswa narikio vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfeka magemenzi kuti vari kushandiswa narikio ndati vane mweya yechina kusvika pakufairo chingoshandiswa nemadhimoni kunyepera kupfekera magemenzi vane mweya yechina madhimoni kunyepera kupfeka magemenzi ndati vane mweya yechina madhimoni kunyepera kupfekera magemenzi